Muriye Zimbabwe, aiwa ya, ameno tuwani ukozo wano tembe ino. Nori pane mashoko wano ya chitaura, wachita aiwa, Obert Mpofu, anika kubetsera na, na Chris Mutsvangwa, aiwa kuda ku overflow, Mnangagwa, kuda kubvisa Mnangagwa. Ameno ti, information ya gade ya vani wane, pisa mwuzo Chris Mutsvangwa, anakana mwezi yaka mbuti kuti, abdiziyo, adzingwa mzano pia. Aiwa, pango cheti na Monica Mutsvangwa. Asi Muriye Zimbabwe, tuwa na wanyora wachita, aiwa, Obert Mpofu, anika kushanda na Chris Mutsvangwa ya adzingwa. Sala pina mashoko wa ataura. Ukurudzire bo subscribe bo like hot on the bell icon. Tomochora updates ando kupa pano pa Z News Live. Rutoni apa X endo pavo vonyera vachiti na future in ZANU-PF is not looking bright. Mpofu being accused of working together with Mutsvangwa at overflow Mnangagwa. Obert Mpofu, Chris Mutsvangwa no mashoko ano ita vachiti aiwa Obert Mpofu anika kubetserana kushanda na Chris Mutsvangwa yakadzingwa. Yeso zvamoziva kuti Obert Mpofu ndivo vamwe vane zvigaro ndi secretary humu ZANU-PF muri Zimbabwe ndari kunzi anika kubetserana na Chris Mutsvangwa kuda kubvisa Mnangagwa. Ameno vari kumbotemba ndikati information yakaiwanepi kana evidence yacho vakaiwanepi muri Zimbabwe ndo zvachitogwa nevanhu vekozo pa exendo tudzimbo kudii pamusoro penyaya iyi pine comment section medu dzakanga nokusubscribe kulike kunotina on the bell icon tambochona updates andokupa pano pa Zim News Live.